Inzwai. Varupi vakava neimwe futi akomana komana mune munyama rudo runogarira mune munyama upomerwa pamiri chete. No breadwinner kuti rakanhumburidza kuti aise mari madheti esi Subirai, vatete subirai. Vanga vagare papa. Subirai. Subirai. Zvandichataura pamberi pedare ichokwadi. Ndokumbira Mwari vandibatsire. Ichokwadi, kumbira Mwari vandibatsire. Yaitwa ndeyekuti Micho Muranganwa Takura akakumhangarira kuno achiti wakamupa mwana waainaye waakabereka. Saka Takuta ungape humbowo here ruzere pamberi pedare maringe nyaya yemwana wakabereka? Aya, chekutanga ndine mubvunzo ndinawo. Iwewe nauyu muri kuva nemina? Eh. Iwewe nauyu? Tiri mukoma nemina. Taurisa. Vainga dare. Eh, ndikubatsire pane vasina kunzwa. Mukomana watiri kubva kutaura naye uyo kwaMurangano neyapinda iyi. Mukoma nemunin'ina vari kupomerwa zvakare mhaka yekunzi vakanhumburisa kuti mukoma nemunin'ina zvakare. Ah, pakaipa. Ah, tezvara vaita jambwa. Ah, tezvara vaita munyama. Tsanangura hako nyaya yako. Mutaurisi. Taurai mafambira katare. Namicho takadana. Zvinoita mune vanhu vanoda kunzwa. Taurisai vanhu vada kutonzwa. Namicho takadanana. 4 years bva taita mwana. Ndobva taita mwana. Ndobva taenda kumba kwavo bva tabvunzwa mwana ndewekune here bva ati mwana ndewangu. Asi takarambwa ikoko. Micho. Mama. Ndiro shoko iri. Ari Ya. kureva idi here kana kunyepa? Pane zvese zvaataura handioni paine chaanyepa asi pavakauya eh, gogo vanga vasipo vanga paina sekuru sekuru ndobva vati ah varidzi vemba avapa unozouya kana vaita se vavazodzokawo vadzoka nyaya yakataurwa nyaya yataurwa pakanyoreranwa pasi Panyoreranwa pasi zvikanzi chimboendai mumbonogara. Kana mwana azosunungukwa kana ari wepano mozouya. Asi mwana akasunungukwa zvechokwadi hapana akauya. Nanhasi isu takamirira mwana kuti ari kuuya. Saka tingofungidzira kuti pamwe mwana asaita sei azvarwa. Chamukuda kuda kuti mwana uya agare namai vake here kana kuti mungoda mwana wenyu? Hayi isusu mwana ndewake. Mirai, eh imi. Ko chiiko vanhu vacho? Dzokono zvawataura. Imimi wataura pekuti mama akamirira kuti mwana asunungukwe. Vanhu vanyorerana pasi. Ndizvo here musikana? Zvakanzi mwana azouya ndizvo. Iwe wakasina nemwana here? Handina chakaita kuti tisende mwana. Ndakarwadziwa nenhumbu. Haana kuuya. Akaenderwa kumba kwavo akanzi ndarwara asi haana kuuya. Saka iwewe kana iwe wakanzi unozouya wakabatikana nekuti baba havana kuuya vemwana iye nhasi uri kudei pano? Ndoda kuti achengete mwana wake. Handiwe wakaramwa here iwewe nekuenda kune mwana? Nhai dare. Handiti uyo akaramwa here uyo akati ini handiendese nekuti baba havana kuuya ndizvo? Musikana. Hatina kumboramwa. Asi mashoko aibva ikoko ndakaita kuti sei ndine mwana. Saka nhasi uri kudei pano? Ndamhan'ara kuti achengete mwana wake. Iye hauna basa naye. Ndomuda. Atezvara varume. Munowanzwa here mashoko evana vamakamama vakauya kudai zvaari kutaura mwanasikana wenyu? Ha? Ukunzwa usutaurisa. Taurisa baba kwako. Ndiri kubvunza mubvunzo wekuti baba pakanyorerwa tsamba ndimi makanyora tsamba here? Ha? Nei micho? Akanyora tsamba makanyorerana painani? Akatuma tete wacho. Vatete vacho baba baba wako havana kunzwa tsamba yenyu. Ah, takasovaudza kuti tanyorerana pasi nezvemwana. Mubvunzo wangu. Eh. Baba vako havana kunzwa tsamba yenyu. Vakazvinzwa. Uri mukurambe. Tsamba yakanyorwa. Aiwa ndati right. Nyaya yetsamba makainzwa iyi. Makanzwa kuti ivo vanyorerana tsamba. Handiti ka? Ndobva mangoti harika ndikuchengeta. Iye nhasi matiunganidza pano zvakare. Vazongona kuti handingasiyani nazvo. Oh. But zvekuti zvekuti iye mune murume vadzokera nemuri kuda here hamusi kuda? Hamusi kuda? Eh, imimi ka vabereki vekwaNyandoro nedambudziko rekupindira nyaya dzevana imimi mese ava vanenge vaiti waufanira kugara nauyu uyo baba wacho vari kuti waufanira kugara nauyu mai nyaya yedu mukupindira sei panyaya yedu vana saka uyo akazongogara vari vese yatoo mhandu futi mwana hachateera topara ngozi mukuzvifambisa sei chikonzero chaita kuti musade kugara nauyu chii kuti uyu adzokera nemurume wake saka chikonzero checho ari mukadzi ndochikonzero chamina ayo munobvunza imi muri mega murekazvimirira munoda here kuti adzokera nemurume wake kamupa mwana kuti mwana agare nababa vake namai pamwe chete munoda here kwakufurira munhu ndiani kukutaura rapa nete waitu ayo kwemunhu ataura kumashure ayo iminyarira musataure ine ichiona vanhu vese kana tagara iwewe unoda here kugara nawo tipedze nyaya Ane zvandichakwanisa kugara naye handi ane mukadzi wake. Saka nyaya yemukadzi ndoyakurambira izvozvo. Ukanaenda kuza kuni. Ko kana akaita samambo achiita vakadzi vaanoda. Aiwa, tiranganwa unoti kudii nezvitauro ipapo. Ayi inini ayo kugara naye handichakwanisi. Chikonzero ndogona kukupa. Iwewe murangano kana wakangwara. Wakatora munhu atokuramba usaise zvinhu zvakawanda. Tsvagiwa mhosva. Kana atoramba iyeka tobva wangonyarara. Tinotenda mambo. Wanzwa? Eh, tobva wanyarara. Saka iwe kana zvakadaro mwana ndewako here? Ini pamwana ndanga ndiine chokwadi but handisisina chokwadi pakuti munhu ukabvumirana nezvinhu zvamawirirana zvobva zvazoregedza kuita sekudaro. Ndatone pfungwa dzekuti pamwe akaenda akanoratidza baba vemwana. Saka inini handisisina shuwa chekuti mwana ndewangu here kana kuti. Kozi aiwa ngatibatsire akupenga. Wanzwa? Kupenga uchinzwa? Mwana ndewako kupenga kumba kwavo. Unzwa kana baba wacho vari kutoti havasora kuti mwana agare nemunhu ane mumwe mukadzi. Saka iwo vanhu vangana nevakadzi vaviri vaviri. Imbondiudzai pakudanana tisati tapedza nyaya. Akatanga kudanana nomwe ndeupa. Iwe ndo wakatanga kudanana nawo here? Ndobva wazona neminyo kuminyo kubva wakoneta. Hayi. Ayo, handizvo. Inini. Eh, ndwaika. Tere mukomana ari kutaura. Pamusoro inini uyu uyu ndanga asingatofamba naye zvekunzi kufamba naye kumadhiri wani. Munhu waaitofamba naye atori mukuru kwandiri. Varitori baba vangu. Ndotovati baba inini. Avapa avo nhasi ndasangana navo vachienda kubhora kumasoro. Ndo vanhu vaifamba pachavo. Vaitotonge vanhu vemasini but atori munhu mukuru kwandiri. Ndatafara. Vari 3 ndo vanhu vaiita madhiri avo. Izvi madhiri aya ka ndakatozomanzwawo hangu nekufamba kwechi kwenguva but ndanga ndisingaite sei Iwewe nezvawanzwa iwewe nekungwara nenjere dzako ndakakutarisa unoti kudii pamuviri pauyu nauyu ngotaura chokwadi chisina saidi. Haa inini hangu Dai wanga uri mutongi ndiwe. Inini ava pamwe pacho ipfungwa dzeudiki asi vanhu ava vari kungoramba vachitenderera panzvimbo one but chisiri kudiwa nevabereki munhu Utanga wapindura. Zvekuti vanhu ava varoramba vachitenderera panzvimbo one vanogona kutadza kunatsotsanangura kana kudii but vaine chokwadi chavo chavanozirana vari vangani vari vaviri sekuudzana kwavakamhingo vakaita se vakaita ndobva ndachidzokera kuvabereki chisiri kudiwa nevabereki unhu hwemunhu vanogona kuda mwana asi munhu ariye asiri kudiwa kunzi apinde chi mumusha. Asi iwewe ndanzwa uchitaura uchiti mari inozotsvagwa. Ukuda kubhadhara mari here iwewe? Uda kutsvaga mari here maDNT ese chokwadi chakuziva. Haa mari ndoona ndichitsvaga. Uda kungotsvaga chokwadi chiripo zvacho. Uyu adoa mari. Aiwa. Uyu ndiye akutsvagira vanhu maDNT ese. Ndiye akutsvaga mari. Saka ndikubvunza kuti iwe unoda here kutambisa mari yechokwadi chiripo? Aida kuti zvibva zvajekera munhu wese. Ukuitira vabereki. Right. Nyaya tezvara. Kudare maingapfuma here kana kuti mazoda achengete mwana wake? Nhai secretary, nyaya yakamhan'arwa ichinzi chii? Atezvara vakauyisa nyaya mudare vachiti vari kuda mwana wavakapiwa mwana kana kuti aka akaberekeswa naNico Murangano. Saka vakati vari kuda pfuma vakapa simba rekunyoresa masamoni ndaatezvara vachiti vari kuda pfuma yavo kubva kuvakwasha vavo. I'm sorry. Yeah. Baba. Apa mukuda pfuma kokutanga here kana kuti Kutanga. Ukamwa mune nako. Asi kutogadzira. Shamwari. Eh, isu sedare tatoona kuti iwe wakabvumako kuti mwana ndewangu asi watiwo ndinenge ndane tumadoubts ndewangu nechikonzero chekuti dai anga ari wangu dai vakatigira mwana takamuona kare ndizvo Ah, uyo abva ataura akati ana ndakatsamwa boss paakarwara iwo anoita sei haana kuenda mudzimai wakati seshungu yokoizoti mwana ndewangu pamwe uchangouyawo kuzodii mwoyo uchangorwadza kuda kuona mwana wakazomuona akura sei mwana Ah, ah, mwana ndakatoborobzwa rikauya kunhamo pamashops Vanga vatori pamashops. Ndatongopindawo mushop machivhunga ndichida kutenga. Ndopakangotanga kungonzi mwana una baba wako apa. Iwe unopa mwana basi. Mfungidzi atono. Miraika. Eh. Wanota nei? Micho. Tauri kutaura zviri pamwoyo pako. Usatarisa maseva ndizvo. Mwoyo wako haurwadzi mumaoko mako iye. Uri kunzwa sei zvawakamubata izvozvo? Taura zvinhu zvechokwadi chokwadi. Uri kunzwa sei zvawakabata mwana wako mumaoko? Haa ndingakunyepera. Handina zvandiri kufira. Ndinokunyeperai. Kungoona wakabata chibhora. Ndingoona kunge ndakabata mwana. Eh? Ndingoona kunge ndakabata mwana. Why? Aiwa, unoona eh, vabereki musadaro vana. Uchinzwa, musainfluence vana. Nicho. Apa pake apa. Baba kuna munhu lai bambo. Aiwa, inini ana Micho. Ndinoda kuvaudza sehama dzangu. Uchinzwa? Ndinoda kukuudza sehama. Because hasi kutonga navatorwa tega tega. Usapedze nguva uchitora mhepo dzakaipa dzekumboramba mwana ari wako. Itori mhepo yekutotora iyo yakashata. Onzwa? Ukutori munyama uri kungozvinamirisa mahara nedzimwe hama dziri ivhu dzekuti dzedzakangosvora zvazvo zvakare. Onzwa? Iwe uchiri kutsvaga ndizvo ka? But ayo ndiri kutsvaga ka mumasango. Ndizvo ka? Hazvivhurike zvakanaka mukomana kana uchiita zvakanaka. Kungobvuma kuti mwana ndewangu whether zvazonzi zvakati. Izvozvo kuna Mwari kune zvazvinoreva. Nokuti kungoramba ropa rako. Paakatobata mwana uyu wakatopisa. Aiwa nehasha manje ka. Dzekuti amai vane chirangano chavaifanira kuita ari munhu anga aine kutsamwa. Asi ndiri kungokutaura kuti mwana ndewako. Tarisa iwe dokorera mwana. Akafanana nani? Handichimbonyatsomuona. Vatete sungai. Aiwa imimi ibvai terai ibvai. Aiwa aiwa isu vakaramba takutonga watonga pfuma muno. Zvekutotonga pfuma nekuti vana vabereki vachipinda zvinhu zvisiri zvoka. Uyu mwana ari kubvuma kuti mwana ndewangu azatakawirira zvamanyorerana pasi vaiti mwana ndewani. Saka musapinde zvamusingazive because you're not there. Mamusipo vakomana vachibvumirana. Zvakasikwa mwana uyu yakapereka makanga muripi? Nhai bhuru remusha unoti kudini? Musaite ukasha mushe. Nyaya iyo nendo yakagumira pano asi kutsanangura kwaita mukomana kuti inini ndidzokera kumusha pazvinenge zvaityira tobvisanisa nemadheta amataura mwana kana apo mouya toenda mberi ndisu vanhu vakuru taitaura zvokuti zvaari kuti wakazoramira uyo uyo haana musha uri ipapo patakataura nyaya muridzi wenhumbu akarara nemunhu ndeuyu manzwa nozvimusa Kana pavakarara makapawana vairarira mushe. Aiwa imi mazobvunza isisu kwatikati nesuwo tiri kuti zvichida akazoendwa kuna baba wemwana because haana kuzodzoka sekunyorerana pasi kwataka. Ko chikonzero chaataura chekuti mwana akarwara ndakaudza baba vakasauya munoti kudii? Isisu takagara tapinzwa mukati menyaya yacho adai kadzoka zvekare kwatiri nekuti isisu tainge tagara tabvuma. Iwe musikana wakaita dambudziko rekuti wakaudza mukomana hauna kuudza vabereki wazvinzwa? Handisiri ndakaenda ini ndakarwara mukatumwa uyu. Atumwa nzi ndinoudza kuti ichi munhu arwara. Hanzi baba wake vaMicho ndo vakati ibvai pano. Bva vasikana bva wabva wadzoka. Naiwe baba vakati ibvai pano varimo muno. Atete mamusipo. Baba ah, ah, ah. Isu vakatongoti hautomboziva pekutangira ground penyaya. Chirega kuti ipa. Iwe mirai musikana. Baba vakati ibvai pano varimo here muno. Akauya usiku ndobva aita zvekushedzera kuti munhu wenyu arwara uyu takatorara. Taurai mukuru. Inde ndichida kupindira zvangu kuti payakatanga nyaya iyi vakauya kwandiri ndindainyoresa pepa iroro zvinenge zve vatukana zvavo pamurume nemukadzi Kana kuti natezvara wavo. Ko ini sekuru ndakatanga nyaya iyoyi akadii kuzouyawo kwandiri. Zviri kunzi akarwara arwara vakatumwa uyo kunhumburiswa aripo muti uyu. Aiwa ndozvandinoreva kuti ini ndiri sekuru ndinokwana kwese. Eh, saka ane mhaka ndeupi ndeuyu nekuti iwe wakaendesa mashoko hakusiri kwenyu. Ini hausiri kuwa ndikuenda mashoko ndakatumwa nzi enda unoudza Micho muridzi wenhumbu kuti Mukadzi wako arwara nechi? Mubate mwana zvakanaka. Arwara nenhumbu. Nhai sekuru vaMicho. Muzukuru muri kumuona here? Ah, ndomuziva. Ini ndinomuziva kana iye muzukuru wangu. Munomuziva sana? Ah, ndomuziva semuzukuru wangu. Madhara echokwadi arimo. Ikoko ndokuratidza kuti muri baba womusha. Vamwe vese ava vangadzengereke vari kuramba ava. But sekuru ndisekuru vataura chokwadi shamwari. Sekuru vako ava vanoziva kuti mwana ndewavo. Wakada kutedzera vanhu vari pakati ava vari kupengereka. Chengeta mwana wako. Changamire, chitongai vanhu nyaya yepfuma apa kuti uyu anopa uyu mombe ngani dzake uyu odai. Anenge anetsekana anoenda kumberi asi vatongei muno. Anenge anetsekana unoda kutora judgment okuenda kumusoro. Isu takaisa mutongo wedu muno. Mombe idzo dzakazaya nezuva ratataura isusu tinongoteera tega. Kana wazorwadziwa tora judgment uende chi Changamire vataurire zvipo zvinodiwa. Handiti mwana uyu wakamutora ari mhandara here? Wakandibvisa umhandara shamwari. Aiwa iwe ndicho ari kubvunza. Wakamutora ari mhandara. Iye ari kuti wakamutora ndini. Well, zvakanaka toti semakore ano kana uchiti haisi mhandara wakaona sei kuti haisi mhandara wakaona Iri guru rakapinda nyoka iri. Hongu. Ndizvo here? Mm-mm. Hazvisi. Wanga uri form one pakatokasana naye. Ndandichitanga form one. Ichokwadi vakati kwamunyenga ikomo. Yeah. Enderera mberi changamire. Handiti ezvotezvaranga chimanda chake. Hapana kwaachachiwana kana ini kudai ndamuda nhasi. Ndichakuedza chimanda chekupa tezvara. Saka chimanda ndechako. Nemasungiro kuroora haucharoora hanti wati mukadzi hauchada. Saka unobisa mombe mbiri pamwana wako. Dai wakabisa zvimwe zvakuti wakabisa Panguva ichingobisa mombe one yokuripira saka ushandise mombe. Pamusoro imambo wangu. Ya zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi haa pamombe mbiri mandiremesa. Ha? Pamombe mbiri ndanga ndichikumbirawo haa dzarema. Tanga wabvuma chokwadi. Ndokuti dare rikurerutsire nekuti iwe ukaita kunge wakaoma dare rinooma. Waona Michi uri mukomana. Ndozviziva. Taura chokwadi pamberi pedare. Dare kana kuchema naro rochema newe. Mambo wangu mukanzwa munhu wotosvika pakuti apa mandiomesera which means ateyama. Aiwa tenda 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 kumashure hama dzako dzinzwe. Saka iwe pamwe dzakuomera iwe unokwanisa papi? Na pangatoshingwa hwani mambo. Ha? Hwani inogona kushingika. Because handina pandinonatsobata pekuti ndingati apa. Ukuti ambe Uchimanda uchachione. Alright, uchitobisa mombe imwe chete nembudzi mbiri. Yamai neyababa. Yokusungira uchiputira one ndeyekuputira mwana wako mbudzi idzi ndodzakasungisa. Pamusoro. Ndichambofanobvisawo mbudzi. Asi Micho, Nekufamba iwe kwenguva. kuda kubvisa 250 yekuenda kuDNA test isina iye kana newe uchitadza kuprotecta mwana wako. Handisi kuzviramba mambo wangu. Zvizhinji ndiri kuzvinzwisisa. Alright, wati uchazonobvisa mbudzi mbiri. Ndati ndichambofanobvisawo mbudzi mbiri pamwedzi mishoma shoma inotevera. Ndichimboitawo pfungwa dzandiri kufungawo inini. Wabvisa mbudzi mbiri. Kana ndazoona zviri zvemashuwa Aiwa hakana nhatu mombe dzinoenda. Mirai. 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 Ndoita dai. Isusu toda chinhu chino chatinotisa wakapinda kujudgment. Hatinyore pasi kuti wakazoti kumashure kwandabva kwatina chinhu kana kwani mbudzi dzinozouya ndizvo. Nekuti isu togona ngokuti Pamari yembudzi yauri kutotipa izvozvo itoenda kwaTinashe wozodzoka wotipa mombe nhatu dzauri kutaura idzo kwabva. Uiti kudii? Hazvo izvozvo mari iyoyo haya haikwana. Asi kana zviri izvo zvekunzi zvida kuitwa sekudaro haa usiku nesikati inowanika. Saka iwe wawamirwa nekuti ubise mombe nembudzi here? Ndokubata zvava kuchiputira mwana wako. Ndovati mukadzi hauchada. Aiwa zvatava kunoita changamire mukomana mazo zvataura. Iwe shamwari isusu tangokuti iwe wotiudza kuti mari yemaDNA test tinoona rini zvatichanyora apa. Kana tanyora apa iwe ukaona mwana ari wako uri kuvapa mombe tiri sekutaura kwete ndizvo ndizvo here dai eh, sekuru eh, taurai Ndikukumbirawo kuti nditi isusu sevabereki vake eh. mashoko ataurwa nanyanduri epamombe nembudzi mbiri ini ndanga ndichifunga kuti hapafanirwi kuve nemapozisheni isu tinofanirwa kugara pasi nemhuri iyoyi tizadzise zvataurwa namambo dare. Zvaataura uyo ati zvoni ise dare tonzwa inzwai inzwai zvaataura ati ndichambosana pambudzi mbiri Andika then kana ndazonyatsoona kumberi uko zvinoteera zvacho kuti ndizvo here ndopa mombe ngani saka zvamuri kungoti ndizvo zvandanotarisa ndezvipi imimi aiwa mubvunzo zvamuri inzwai zvamuri kufunga kuti micho ataura kuti ndichazoona kumberi zvandichanoona kumberi zvii Baba ava ndovaudza sei kwa? Ndiri kuti imimi zvaataura. Iye ari kuti ndichakupai mbudzi mbiri. Asi kumberi uko hapana anozonzwisa imomo. Asi kumberi uko ari kuti iye kana ndazoona zvandichaona ndava nechokwadi ndogona kuvapa nhatu kana fo zvinombori zvii zvacho anobvunza n'anga Hapana kuona vanhu pamada kuzvarisa futi mwana Kuberani mzukuru ndewani mzukuru ndewe iwe kumba kwavo kwemwana ndekwamurangano mwana akarwara uku udza ana sekuru apa izvi zvenyu zvemahumbwe izvi zvekusvotesana izvi mbozvisiyai saite shanje dzekuti iwewe munhu ane mukadzi wake Asomboita shanje. Pamwe iwe wakatosvika aine mukadzi wake kare uri makadanana nguva imwe chete ndizvo Akatanga kupuwa nhumbu ndiani iwe nemukadzi wake? Ah, ndiye. Ndiani? Ndiye. Ndiye mukadzi. Onyengwa nemurume wemunhu uda kukomburena futi muno. Ah, ndiye vanga varambana. Iwe. Aiwa. Vanenge vachinyengwa nevarume vevanhu munoona kutongesa nyaya dzekunyengwa paukama pamira apa nepapa patotanga na 2 kilometers. Ina muchitipedzera nguva imimi. Chamuri kunyenga varume vanhu chii varume vakazara nyika yese. Chii? Iwe unofana kuzota nemukadzi uyu. Ende vachitaura nyaya dzako nyaya dzemwana zota nemukadzi. Iyeyu. Zota nemukadzi. Anobvira ndatora nyaya nayo dzemwana. Saka chakamira. Oye micho watinotaura nemambo. Saka tazoti mbudzi mbiri dzacho dzinouya rini? Ndovatanyora. Isu sedare tingati vanhu vada kuya mombe futi toti four months haa ino zvespect ivaa sekuru imi sekuru vamicho sekuru iyi pfuma indeyemusha kavu unounganirwa inoya rini ko mumbudzi mbiri idzo Ah, mukati ko zvenyu mwedzi miiri ndikaiti ndatauroka Komombe. kamukomana Ndizvozvo komombe dzacho. Zvemombe ah, izvo zvemombe zvaakuzivikanwa naiye ari kutowedzera. Aiwa kamasi. Mataura mbudzi imi. Ndakakomoma baba. Pamombe teta kutangira ipapo. Ayo tinoda kunyora pasi isusu. Zvatatonga nhasi. Tofanana madheti. Kuitira mangwana akazoti imi mambo zvamakaita munyaya musi uya zvakazviya zvisati zvauya. Tochiziva kuti tangira pasi. Pafungwa dzedu isu nendoro tachembera. Ivo vakomana ava vane dziri mberi. Handiti manzwa achiti kana ndabvisa mbudzi mbiri pane zvandichaita. Ndozvandisati ndakurukura naye kuti ko uchazoita zvimwe zvipi zvinopfuura zvataurwa izvi. Ayo isu chatakuda mazuva zvinji zvamuchanoronga kana pamwe achanopaza mudhuri achanodii isu hatinei nazvo chatiri kuda mazuva nekuti kuda kuti tizomuti akati loni yakaramba kubuda kubhengi tozongoti aiwa musikana zvakaramba kufamba kwete tiri kudiwa mwana wake atiri panze tiri kuti mbudzi mukomana mbudzi mbiri i60 dollars Unofanira kuuya kupera kwemwedzi. Aiwa kana tipa dziri mbudzi. Handiti ka? Iwe unongotenga mbudzi. Kana watenga mbudzi dzako, wouya nembudzi dzako kupera kwemwedzi uno. Chinditaurira pawakasununguka kuwana mombe kuti ndirini. Ya, mombe inotoda nguva. Pamusoro ndanga ndichifunga kuti since tambotaura zviya zvekuti tichanogara pasi nokuti tichatobatsirana nokuti iye haana paanozviwana. Ndandikukumbirawo kuti kana nyangwe makatombotipawo kana nguva chaiyo nekuti iye haana paanozviwana saka tichatongonobatsirana kuti ane dhora ane chii tozodii. Dare manje haritonge chidaro. Zvakati ini period makaiwana kudhara akaita nhumbu mwana akasununguswa iye nhasi chaakumhanya ndo period yamakawana iyo tezvara ainyegerezva achiti vachauya handitizvo apa apa asimbopa period period yakawanda itai zvonzi dai manga makandichenjera mati aiwa Vanhu mhanya mhanya ndikupei mbudzi mbiri rini musi wakati ndichiva nditsvaga zvemombe. Mbudzi tanyora kare kuti tokupai date yemombe kuti tozokupai mwedzi yakati mutsvage mombe handizvo. Aiwa chirega tiirerutse mbudzi dzikuya kupera kwemwedzi. Sekuru mwedzi mitatu inotera tikuda mombe yemukomana uyu. Aiwa tiri kuzvibvuma. Ari kuzvinzwa kai muridzi wenyaya. Saka Tiri vateereri ka. End of October ndizvo ka gumi guru tinoda hatita tomuzhizha tinoda mombe youya yemukomana. Ko kana iri mari? 500 asi mari manje yakatowanda panongotenga chi panongotenga mombe mandinzwa inoda kubatsirana bcoz idare repaukama handiri ka idare repaukama mari yakatowanda panongotenga chitsiru chakadai chitsiru chakadai chakachipa asi ndine mubvunzo zvakare apo tapedza apo end of october Nhai Micho nemi sekuru, iye mwana wacho ari kumbodyeiko kubva nhasi achibva muno mudare zvapabuda pajekerere kuti mwana ndewenyu ari kumbodyei? Micho pindura. Achadyei kubva nhasi? Hapana zvinorema apa, usasenge mukanwa wekuita mwana ukati bhare sipo upa adzimai vako apa ukatengawo shuga itemunoitira mwana wangu porisi haushande Asi uri mwana anoziva kuti amai vanoziva kuti haana chinhu asi ari kushandira mwana wake zvaawana anotipa. Hatikutongere kuti tikakutongera kuti toda zvakati unozviwana kuti. Zvatinoita maizvo ini ndiro takatonga nyaya yekudare kwanyandoroka dare ritwasanuke ndizvoka saka ini ndiro kwabva ndobva ndaudza nekuti ndiri totaura izvo kuti uyo mubereki anonzwawo sei ene takutaura nyaya yekuti wakangonumburisa mwana akangopesa kubvuma kwaaita iwewe mwana atoriswe bhethu wazvinzwa Kana kutorisa bheki wakaona asiri kuchengeta ino mavara kumaintenance akaramba unouya kwamambo kuti aramba nechitupa utorise bheki wazvinzwa isusu tinongonyora tsamba toendako totora bheki chitupa chake tonotorisa akaramba kuchengeta mwana maintenance zvipere Munopedzera vanhu nguva motadza kumuendesa bhaa risipo kana shuga zvinongonzi tochengeta ukaendesa chero bhaa risipo vanoziva kuti une mhuri haatadzi zvakawanda auchienda kumaintenance otibhadhara aiwa ndikutenda unendoro nekupendera kwamuri kuita zvikudzwa mwari shure zvishoma kuti Vana vari pamberi penyu ava vadiki, zvigaro zvavakagara izvi zvinopisa. Munhu asiri ndururani, saka muchiona munobvunza akuramba akanyarara, kune kutopererwa. Izvozvo yamunoti stage fright, kuvhunduka kwega kwega. Saka kuti unyatsotaura zviri muhana mako, saka ndiri kutenda kuti muri kuenda muchivavhura pfungwa kuti kana muri pamberi pedare hapana chitokisi. Vari kuoneswa zvinoitwa kuti tigone kugara zvakanaka nevamwe munharaunda. Ini ndiri kutenda. Asi ida kubvunza inini muri kuti mwana achadyei? Ndiwo mashoko wani amajekesa kuti iwe mukomana zvazvinoitwa kana achimupindurai nekuti ari kuvhunduka. Mupindurei. Ayo iwo mashoko ataurwa namambo apinda munhu. Ichokwadi. Icho indinokukuudzawo semudhara. Isu tomutoresa bhegi. Kana tamutoresa bhegi iwewe unoteerwa nemaintenance yaforced manje yekuti une wakamirirwa nemutemo unofanira kumupa mari. Saka ukazi madzimai akaputsa vanongoda rudo wangoenda ukadongorera mwana wako pamhiri pachibida andika wongoona mwana wako wotsira 2 3 dollars wodzoka ndozvongoda madzimai chete haambodi zvakawanda vanozoti bhadhara 100 bhadhara 150 pere pamwedzi ndizvo Mirai, asi unoda kuwedzera kuti chiwe. Mombe yedu takatapa iwe samuel. Iwewe takatapa samuel. Right, ndicho wakurudzirwa. Nyaya inoti uchipindura iwe sewamurorera mudzimai wamubatsira kuroora. Mwana ari kudyei? Kudya kwemwana here Jeremiah? Zvamurikutoona tichida izvi kuzama kuti timurerutsire asaone kunge mhosva inouraya munhu. Kuitisa munhu mwana haisi mhosva kuisa munhu kujeri. Kukudza dzinza. Kuti tichanogara nemwana wedu pasi kuti hona zvako ndezvizvi. Paanenge awana shuga sekuru vake varipo ava vanongomupawo nesipo iyoyo. Hapana chinorambidzwa. Asi chandinokumbira chete ndechekuti ngative nemoyo wekubatana. Chete. Saka iwe udza dare kuti tichanga tichichengeta mwana. Dare, isu mwana tinochengeta. Ah, zvinochengeta.